pane nhooenda ndakakubatira pano mambo nezimbabwe aiwa iri kubuda yakanyorwa paThe News Report vataura mashoko pamusoro pemademonstrations akaitwa between the 11th and the 12th aiwa of July. Tiona aiwa maanti SADC chairmanship akaitwa muzambia. Sadapinda mashoko abuda nyora muzana nhasi ndibva subscribe oleka kuti on the bell icon vanoyabva vaposta mapictures aiwa emaprotest aitwa kuzambia, vanhu vakabata maplacards nemabhana onyora vachiti do you think SADC can solve the 2023 disputed elections in Zimbabwe? Maybe yes, but do you imagine having a rerun of elections? Vanobvunza vovaposta mapictures. Saka panapa vari kuenda nyaya achiti do you think kuti aiwa SADC inouya ichiita marerun ingasolva the disputed 2023 elections? Inauya kunzwa mudariro potudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Notikuona kuti aiwa amena kuti SADC iri kunyanya kufiya chii kana iri kunyanya kutya chii, kusvika kutungamirirwa munyika yeZimbabwe iri kana kuti we never know, hatisi kunyatsa kuziva. Noda kwokuti aiwa zvaiva on paper zvakanyatsa kuproviwa. Tikanaona Nevers Mumba vakanyatsa kukama up with the SIOM report vachiti aiwa these elections aiwa they fell short. Akangomitiwa 3 macriterias out of 17 haana kumitiwa. Saka tikuona panapa people they are coming with the question vachiti do you think kuti SADC icha resolve this dispute? Nyangwe the same SADC iyoyo iriyo yakakama up with the SIOM report. Aiwa chimotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi, because some of the people they are now hopeless. Havachatombozivi kuti voita sei, vangoti aiwa zvangouya zvangoya. Tudzai mafungiro enyu pinai comment section medu. Subscribe kulike, tinotina on the bell icon.